pamusoro penyaya yakataurika musi wakaitwa musangano nemacomrades vachitsigira president wedu vaMugabe nemashoko akanga abudiswa munhau achinzi abva kumaWalkertons pane chipepa chakaverengwa nyangwe changa chisina wakatisaina. Sure kwese uku nguva dzakawanda dzaitika zvakaitika musiya zvakamboitika zvakare, asi ndikanyarara kwete kuti neni sina mhinduro. Zvakawanda zvaitika musangano zvinobata zita rangu ndisingadzoreri nekuti tine murayiro muZANU-PF wekuchengetedza chimiro chomusangano. Hazvikodzeri kuti vatungamiri vemusangano mutukane pachena, kukwira pachiuru muchitukana hazvibvumidzwi. Kune murayiro wedu wemusangano, kana tine zvatingida kutaura kana kubvunza kana kupikisana, tine matare okuzvitaura. Saka ndo zvananga ndichita kana ndaona zvakadai ndichinotaura kumatare. Zvino zvoita kwazvo mudare, mungava mucenter committee, mungava mupolitburo, zvizhinji hazvibudi kunze. Ndo mavakiri atinoita musangano wedu. Asi taona kuti izvi zvikamba zvinda mberi, president vaMugabe musi wacho paZANU-PF headquarters sombo rapera ifi vakazoti ai vakuru muchinenerwa zvamunonenerwa izvi chipindurai kuti nyika izive, vanhu vazive, musangano uzive, nekuti zvanyanya kuramba zvichingotaurwa ndatingarambi takanyara, vanhu hazozivi kuti chokwadi chiri papi. Zvakodzera kuti tipindure. Saka ndapindura ndichiratidza kuti ndichirondedza rwendo rwangu rwandakafamba sacomrade for 54 years ndiri musangano, ndichiratidza kuti kufamba kwandaita ndakapa mabasa vepamusoro-soro nderokuti mu1977 ndakasumudzirwa napresident vaMugabe kuita mukuru weSeguranza muZANU-PF, Seguranza Security, SAP, especially the president and the national executive, which is now called the Politburo. Tikafamba rwendo chatoziva ndechekuti president wedu ndiyo musimboti womusangano, is the only center of power womusangano wedu. Ndo zvataita enforce musango kumacomrades ose. Comrade umwe neumwe aiziva kuti president wedu ndivaMugabe, party yedu iZANU-PF. Gwara remusangano raibva kumusangano, kuleadership yemusangano. Tese taitora mhiko iyoyo. Saizvozvo homwe takava nevakapanduka vabuda mugwara remusangano. Vamwe taidzidzisa tivasa kuChitepo College kuti vati vadzore pfungwa dzavo vachidzokera futi murevolution. Vamwe vanenge vakaomesa musoro taivachengeta. Saizvozvo tazosungunuka zvakare, president vakava nokuvimba neni zvakare, vakandipa chigaro chekuita minister wesecurity tichango 1980 patakauya paya. Tikafamba nendima ndikazina maminister akawanda kuzamanhasi pandasvika pano. Izvi ndotaura pamusaka zvakataurwa nevamwe vangu vari mucentral committee, maminister vakataura zvavakataura, ndikuti manyepo avanotaura vachiti ndinoziva pamusoro peLacosta, ndinoziva pamusoro pemawo veterans asi akanyora zvisingawirirani nemusangano, ndikuti kwete, handizivi kuti Lacosta yakabva nokupi, ndeyani, inoitei, zvose zvandizvizivi. Ndofunga mutauro wazvo ndiangaziva mufambi wezvire parware muzivi wayo. Isu
pamusangano wedu weZANU-PF kana pane zviripo munhu anotongwa nechokwadi, mafacts aiswa patebhuru kuti izvi zvakafamba zvakadai, izvi zvakafamba zvakadai, izvi zvakafamba zvakadai. Zvino nanhasi uno president vakasarudza vatungamiri vemusangano vari mucentral committee, vamwe vari mupolitical maminister, kuti nema-new security vedu intelligence, kuti vaongorore kuti pepa rakanyorwa nani nokuti harina kusainiwa. Nanhasi kungoti nhasi neFriday kuswera nezuro hatina kuwana mukana wekuita defense and security meeting yatinoita nechishanu. Ndo padai pakawana report racho. Ndinorangara kuti next Friday tinowana report racho inozotiudza kuti vakaita izvi ndivanani, mazita acho abude pachena, kwete kunenderana muzarima. Hatizvitambiri izvozvo nokuti tinozowana mangwana tozonyara tawana kuti zvatatichimanya nazvo hazvisizvo. Zvimwe unozowana kuti watsvaka nganga yabata mai. Ndo nyaya iripo kuti kwete hazvisizvo. Saka ndikuti yeZANU-PF aya manyepo ari kuitwa nechigrupu ichocho chirikutaura manyepo iwawa, manyepo avo zvavakananga anenge azvizivi kuti vakananga vanotumwa nani, anenge azivi, asi havangangomuki vaita zvavari kuita izvi. Pane vanovatuma, zvose zvichabuda pachena kuti vanotumwa nani, kuti zvigodini, vanobumbirei nhema dzinozoonekwa kuti nhema saizvozvi zvinhu zvabuda pachena. The party has mechanisms. There is the Central Committee, there is the Politburo, there is Congress. There is not a single person in ZANU-PF who makes a decision for the party. ZANU-PF is based on the majority rule. So whatever decision is be taken, it must be a collective decision, not an individual decision of an individual. No. We always believe in consensus and collective decisions.